Wadifanane ne moyo wake Yesu. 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 Varo muri. Amen. Varo muri. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinotenda kune vanhu vose vaungana vauya kuzonamata Mwari muzuva ranhasi reSunday Friday. Ndokutendai mauya kuzonamata. Mumwe nemwana uya kumasowe nekuda kwedambudziko kusiri kugarika kana kupfuma. Hakuna munhu asina nhamo. Kuva nemari hakusi kugara zvakanaka. Kune vamwe vanhu vane mari yakawanda asi havana rugare. Varo vamuri. Hallelujah. Kune vamwe vanhu vane upenyu nokuti vakaona vachifamba nemotikari dzinoera unoti ava vakagara zvakanaka. Mumwe nemumwe ane nhamo yake yainayo pasi pano. Varo vamuri. Varo vamuri. Hallelujah. Ndikukumbira kuti vakomana mumbotimbe zvishoma. Ndikukumbira kuti vakomana mumboimba zvishoma. Takasikirwe kunamata. Takasikirwe kunamata Mwari Baba. Takasikirwe kunamata Mwari Baba. Takasikirwe kunamata
ngakasikirwe kunamata Mwari Baba, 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 ngakasikirwe kunamata Mwari Baba. Amen. Ngoramba yamakamira zvomatinzi. Ngoramba yamakamira zvomatinzi. Wawe kudera muti mukuru zvino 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 Wawe Mavambe basa renyeyedzi. Nekuti mavambe basa renyenyedzi. Ana mai ndinokumbira tibaire mose makasimba. Basa renyenyedzi. Mavambe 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 basa renyenyedzi. Ndinokumbira kuti vose mugare pasi. Ndokumbira kuti vose mugare pasi. Vara vamuri. Vara vamuri.
Kudaira hemeni basa. Kudaira hemeni basa. Kuparidzai basa. Kuparidzai basa. Kugara basa akutaure. Kugara basa akutaure. Vara vamuri. Vara vamuri. Ari. Vara vamuri. Ari. Kana une mazino 10. Kana une mazino 10. Mazino ako asina kukwana mkanwa. Mazino ako asina kukwana mkanwa. Ukabvisika mamwe 10 acho asara iwayo. Ukabvisika mamwe acho 10 asara iyayo. Mavende. Mavende. Ndizoka. Ndizoka. Vamwe vanoenda kunotenga rigoride. Vamwe vanotenga rigoride. Uvonamira ipapo. Uvonamira ipapo. Isarva. Vara vamuri. Vara vamuri. Zvirikudiwa kuti munhu ane shungu yechiwi. Zvirikudiwa kuti munhu ane shungu yechiwi. Yemazino. Azvise? Azvise ere. Vara vamuri. Baba musinongo wochena. Imana baba musinongo wochena. Panoimba vamwe hamutaure kuti ava ndo vapostori ava ngavaimbe. Panoimba vamwe hamutaure kuti munekodzere kudaira kuti muri vapostori. Munekodzere kudaira kuti muri vaposo. Izarivaro. Vara vamuri. Izarivaro. Vara vamuri. Hakuna munhu asiri mupostori, munhu wese mupostori. Hakuna munhu asiri mupostori, munhu wese mupostori. Chinonzi kunamata. Arisi gemenzira wakapfeka. Chinonzi kunamata arisi gemenzira wakapfeka. Tsika nehunhu. Tsika nehunhu. Nemafambiro nemagariro akanaka. Unoonekwa semupostori. Unoonekwa semupostori. Vara. Matauriro. Matauriro. Mafambiro. Netsika. Dzekuwadzana nevanhu vaunogarisana navo munharaunda yaugere. Munharaunda yaugere. Uri mupostori. Uri mupostori. Chipostori ngachitangire kumba kwamabva. Chipostori ngachitangire kumba kwamabva. Chinamato chenyu ngachibude mumba. Chinamato chenyu ngachibude mumba. Chichienda pakati peungano. Vara vamuri. Mazvinzwa here baba vachironi? Mazvinzwa here baba vachironi? Chipostori ngachitangire kumba kwenyu. Chipostori ngachitangire kumba kwenyu. Imi minanzva dzenyu madzimai finest. Imi minanzva dzenyu madzimai finest. Ndokune kodzero yekutangira chinamato. Ndokune kodzero yekutangira chinamato. Vara vamuri. Vara vamuri. Saka ndinokutendai mose muri kunamata pano. Saka ndinokutendai mose muri kunamata pano. Ndinokutendai vashandirwi vari kuuya pakati penyika ino. Ndinokutendai vashandirwi vari kuuya pakati penyika ino. Endai muone zvakaita mugungwa. Endai munoona zvakaita mugungwa. Mune hove huru dzinorarama mugungwa. Mune hove huru dzinorarama mugungwa. Kwozoita dzimwe hove diki dzisingaende pakati nepakati pemvura. Kwozoita dzimwe hove diki dzisingaende pakati pemvura. Dzinenge dziri kumahombekombe. Dzinenge dziri kumahombekombe. Dzivari rasa hove idzodzo dzakakosha. Dzivari rasa hove idzodzo dzakakosha. Izaruvaro. Vara vamuri. Hove diki ndo dzamunozobatawo ima kuti matemba. Hove diki ndo dzamunozobata makuti matemba. Vara vamuri. Hove huru inogona kubata iwewe kudhonzera mumvura. Wakatonyura nechirauro chako. Vara vamuri. Saka ndinokumbira pakati penyika ino. Saka ndinokumbira pakati penyika ino. Pakati pose vari kunamata nevakaungana pakati penzvimbo ino. Pakati pose vakaungana vari kunamata pakati penzvimbo ino. Ziva chinangwa chawafambira. Ziva chinangwa chawafambira. Ziva chawafambira. Ziva chawafambira. Ukaziva chawafambira. Ukaziva chawafambira. Uchapona. Uchapona. Vara vamuri. Munhu ane chinangwa. Iva munhu ane chinangwa. Chii chandiburitsa mumba. Anoziva chii chandiburitsa mumba. Kuuya pakati pesangano ndaingei. Kuuya pakati pesangano ndainga posi here. Ndauya kuzonamata here. Ndakazonamata here. Isaruvaro. Vara vamuri. Musanamate muine hundwa mumwoyo. Musanamate muine hundwa mumwoyo. Uya abva kwakati uya ana bhutsu uya ana bhutsu ana hembe. Dananai. Dananai. Anwa mvura ngaanwe neumwe. Anwa mvura ngaanwe nemumwe. Anwa dringi ngaanwe nemumwe. Anwa dringi ngaanwe nemumwe. Isaruvaro. Vara vamuri. Isaruvaro. Vara vamuri. Vakomana nevasikana kwamuchaenda kudenga uku. Kurefu. Vasikana kudenga kwamuchaenda kurefu. Hapasi padhuze. Hapasi padhuze. Chinhambwe kwamuchaenda. Chinhambwe kwamuchaenda. Saka ruramai muchiri pasi pano. Saka ruramai muchiri pasi pano. Dananai muchiri vapenyu. Dananai muchiri vapenyu. Wazanai muchiri vapenyu. Wazanai muchiri vapenyu. Ukoma nemuning'ina. Ukoma nemuning'ina. Ukaona munhu mukuru kwauri. Ukaona munhu mukuru kwauri. Mukudze semukoma wako. Mukudze semukoma wako. Mukuru kwauri. Ukaona mukuru kwauri. Mukudze sababa wako. Mukudze sababa wako. Ukaona mudiki kwauri. Muning'ina wako. Muning'ina wako. Vara vamuri. Saka tinoda vapostori vane rudo. Saka tinoda vapostori vane rudo. Vanodanana vanowirirana. Vanodanana vanowirirana. Vanorangana zvekuenda kuparadhisi. Vanorangana zvekuenda kudenga. Vanorangana zvekuenda kudenga. Vara vamuri. Vanoparidza zita raMwari Baba. Vanoparidza zita raMwari Baba. Vasingaparidze mazita evanhu. Vasingaparidze mazita evanhu. Vasingataure zveruvengo. Vasingataure zveruvengo.
Varo kamuri. Varo kamuri. Pakuuya kwebasa. Vazhinji vanoramba basa. Vazhinji vanoramba basa. Vashoma vanoripupura. Vashoma vanoripupura. Vazhinji vanoriona. Vazhinji vanoriona. Varo kamuri. Varo kamuri. Zvakaita ana amai mese. Inzwaika zvakaita ana amai mese. Paunororwa nemurume. Paunororwa nemurume. Zvinonzi murume wako imbavha. Zvinonzi murume wako imbavha. Paunorora iwe mudzimai uchitsvagawo mudzimai. Paunorora iwe mudzimai uchitsvagawo mudzimai. Munzai babangosi. Murunzai babangosi. Watora mudzimai wako. Watora mudzimai wako. Aimbodanana naPeter. Zvinonzi aimbodanana naPeter. Saka warorana nepfambi. Saka warorana nepfambi. Isaruvaro. Varo kamuri. Uchivhura chechi nhasi. Uchivhura chechi nhasi. Zvinonzi zvinopera manje manje. Zvinopera manje manje. Nezvemahumbwe. Nezvemahumbwe. Isaruvaro. Varo kamuri. Amen. Zvinopera manje manje. Zvinopera manje manje. Nezvenema izvi. Nezvenema izvi. Isaruvaro. Varo kamuri. Kuzvinzwaira nababa. Amen. Chinhu chose chaunenge waita. Chinhu chose chaunenge waita. Mira naMwari. Mira naMwari. Urikuzvinzwa here? Urikuzvinzwa here? Ingawa business raunoita. Ingawa business raunoita. Ingawa musika unoita. Imba yako yawina iwewe nemudzimai wako. Imba yako yawina iwewe nemudzimai wako. Mira naMwari chete. Mira naMwari chete. Kwete nevanhu. Kwete nevanhu. Isaruvaro. Varo kamuri. Munhu ari pasi pano anosanduka. Munhu ari pasi pano anosanduka. Asi Mwari haasanduke. Varo kamuri. Vanotanga kuti vanonesa makomenti mangani pachechi yako. Vanotanga kuti vanonesa makomenti mangani pachechi yako. Vanotaura kuti wagona here watadza here. Wagona here watadza here. Hauna kwaunombofoka enda. Hauna kwaunombofoka enda. Varo kamuri. Wakatenga mombanzi inobiwa manje manje. Wakatenga mombanzi inobiwa manje manje. Utenge motikari hanzi anodonha nayo. Utenge motikari hanzi anodonha nayo. Uvake imba zvanzi hamboipedza anenge afa. Uvake imba hanzi hamboipedza anenge afa. Munhu hamboita witness yechakanaka. Munhu hamboita witness yechakanaka. Anotsvaka kumaka pawatadza chete. Anotsvaka kumaka pawatadza chete. Zvawagona zvese zvinomakwa zero. Zvawagona zvese zvinomakwa zero. Varo kamuri. Vakomana nevasikana vavarira kugonera Mwari. Saka vakomana nevasikana vavarira kugonera Mwari. Varo kamuri. Munhu umpe chingwa hanzi handipa chishoma. Munhu umpe chingwa hanzi handipa chishoma. Wamba lofuresa hanzi vaita rekuramwira. Wamba lofuresa hanzi vaita rekuramwira. Varo kamuri. Varo kamuri. Varo kamuri. Umpe maranza handipa shoma. Umpe maranza handipa shoma. Uda kuonererwa sereki. Uda kuonererwa sereki. Isaruvaro. Varo kamuri. Varo kamuri. Saka ndinotenda vari kuparidza vachidzosera vanhu mundaza yekunamata. Ndinotenda vari kuparidza vachidzosera vanhu mundaza yekunamata. Ezvi nguva yandiri kutaura iyi. Ezvi nguva yandiri kutaura iyi. Imadzimai muprofita wekwenyu ainzani. Madzimai muprofita wekwenyu ainzani. Irene. Panapa ndaona munhu anonzi Irene wokwaMurewa. Panapa ndaona munhu anonzi Irene wokwaMurewa. Murewa Mutoko. Murewa Mutoko. Ndiwe Irene. Ndiwe Irene here. Varo kamuri. Saka vanhu vanonzi ana Irene vanofanira kunge vari vatema handitika. Saka vanonzi ana Irene vanofanira kunge vari vatema handitika. Nguva yamapfugama amai ndaverengerwa. Nguva yamapfugama amai ndaverengerwa. 52, 51. 52, 51. Muri ripi? Muri gore ripi? Ha? 50. Mune makore mangani? Mune makore mangani? 52. Varo muri. Amen. Hallelujah. Amen. Varo muri. Amen. Anonzi Juliet ndiani wenyu? Anonzi Juliet ndiani wenyu? Varo muri. Amen. Hallelujah. Izwi remutumwa rataura richiti. Izwi remutumwa rataura richiti. Murodhi yekuMozambiki. Murodhi yekuMozambiki. Tichishandisa rodhi yekwaMutokwe. Tichishandisa rodhi yekwaMutokwe. Mozambiki munokuziva? Kumozambiki munokuziva here? Kumusha kwani? Kumusha kwani? Ha? Varo kamuri. Varo kamuri. Chinhu chiri kundishamisa amaimi. Chinhu chiri kundishamisa amaimi. Izwi redu riri kuti nditaure nyaya imwe chete. Izwi redu kuti nditaure nyaya imwe chete. Ndaona mavaka dzimbasi
Dzimba idzi ndikuona dzichiparara. Ndaona mawa dzimba asi ndikuona dzimba dzichiparara. Matani muntigwana. Tete. Ndireka. Chonzipeni. Matani muntigwana. Tete. Ndego chonzipeni. Matani muntigwana. Ngwere. Ndireka. Chonzipeni. Matani muntigwana. Ngwere. Dai ndireka. Chonzipeni. Matani muntigwana. Ngwere. Dai ndireka. Chonzipeni. Matani muntigwana. Ngwere. Dai ndireka. Chonzipeni. On river path John Minder. Abraham must spend a river. Peter Mos. Budewe. Dawe. Wazimu zihaba wa mirimo. Gira-irona, Guririza gira-irona,
tiende tione. Abrahama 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 Abrahama tiende tione. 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 Abrahama Abrahama tiende tione. Abrahama wini Secretariat. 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 Abrahama Secretariat. Abrahama Secretariat. Abrahama wini Secretariat. Abrahama takanzima tangwe. Abrahama Tangwe. Abrahama Takanzima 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 tangwe. Abrahama Ndinechishamisa amai. Ndinechishamisa amai. Eona munhu anonzi Juliet. Ndaona munhu anonzi Juliet. Akamira pamberi peropa renyu. Akamira pamberi peropa renyu imimi. Juliet anoita zvokubudirwa nemudzimu. Juliet anoita zvokubudirwa nemudzimu. Anotorapa. Munhu anotorapa. Profiti ndo zvaandiudza izvozvo. Muprofiti ndo zvaandiudza izvozvo. Imi munoti kudii? Imi munoti kudini? Ha? Handida kunzwa zvakanaka. Handida kunzwa zvakanaka. Muchimubata kuti kudii? Muchimubata kuti kudini? Ari kupi? Ari kupi? Ha? Varo muri. Amen. Izwi redu rinotaura richiti imi muende kumba kwenyu. Izwi redu rinotaura richiti imi muende kumba kwenyu imi. Munotora mukoma wenyu muye naye pana musi weFriday. Munotora mukoma wenyu muye naye pana pamusi weFriday. Mambo wenyu vataura vachiti ndikubatsirei. Mambo wenyu vataura kuti ndikubatsirei. Nokuti imini makagadzwa mweya wengozi. Nekuti imi makagadzwa mweya wengozi. Munhu akafa achichengetwa pamusha wenyu. Munhu akafa achengetwa pamusha wenyu. Akanga ari mufudzi wemombe. Akanga ari mufudzi wemombe. Izwi remutumwa rataura richiti. Izwi remutumwa rataura richiti. Tireke kuchema tireke kuchema tireke kuchema izi varume tireke kuchema tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume tireke kuchema tireke kuchema izi varume tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume kuchema tireke kuchema izi varume kuchema tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume nezambuko tireke kuchema izi varume kuchema tireke kuchema izi varume kuchema tireke kuchema izi varume kuchema tireke kuchema izi varume vakatarisana nezambuko tireke kuchema izi varume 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 nezambuko tireke kuchema izi varume
nezambuko tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume nezambuko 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 tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume baba ndiri kuona muchitambidzwa wa coffin muchirigama mumaoko mazuva ndiona muchitambidzwa coffin muchirigama mumaoko ndiri kutaura nemi ndiri kuona muchitambidzwa coffin so muchigama mumaoko ndikuona muchitambidzwa coffin so muchigama mumaoko tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume nezambuko tirege kuchema imi varume Chandishamisa nguva yese makagara pasi ndaona mufananidzo weshati yanga chimwa ropa madzibaba ndaona mufananidzo weshati yanga chimwa ropa madzibaba asi ndaona imi makuda kutomedzwa baba ati ndikusunungurei nokuti mune musodzi pamatama ndaona unyoro huno pane zviri kuitika pakati peropa renyu mutumwa ati ndikunyaradza madzibaba nokuti muri pama1 nekuti muri pama1 imimi muri palist muri kunzwa vandikutaura here kutona gomba rakavhurirwa imi muri kunzi mupinde asi muri kubva kuchema tirege kuchema tirege kuchema imi varume tirege kuchema imi varume tirege kuchema imi varume mauya pano muri vanganini simungaitoni madzibaba ndaona kumaraini kwenyu kwadonha munhu aida kuuraya vadzimai venyu saka nyenyedzi yati makorokoto mudzimai wenyu haachafa mazvinzwa here asi hamugone kutaura here varo vamuri namuitika ndeyekuti vanhu vanongwarira kumadhiresi nauri kuitika ndekuti vanhu vanongwarira kumadhiresi nekungwarira kumaraini kana mapanapa munonyepera kanenge kakupusa kana vaona munonyepera kanenge kakupusa munenge maita sei kasi ndiri kuvhundutsa here varo vamuri nyenyedzi yati makorokoto madzibaba ndaona mudzimai wenyu ararama mazvinzwa here asi manga musiri kupedza agasti anga achifa varo vamuri nyenyedzi yati makorokoto amai avawedzerwa makore nemazuva ekurarama ndaona vakunda mazvinzwa here saka nyenyedzi iri kutaura ichiti musi wechitatu amai ava vanenge vachibva mukati merenjeri inori vakudzokera kumba kwavo mazvinzwa here zuva rechitatu ndo randira kuita muteuro we go back to sender mazvinzwa here pari zvino zvindiri bhizi kufushira gomba rakacherwa kare
varo vamuri Amen. mazinzwe ere mazibaba Mukuona vari kufa. Vanhu mukuona vari kufa. vanhu vamuri kuona vari kufa Vamwe vacho vanga vakaiswa pajutira amaya vamwe vasanganiswa pajutira maya kuti ivava vafe. kuti vafe Iti makorokote muri kuchengeta. itilai makorokote muri kuchengeta varo vamuri Iti makorokoto nokuti mune muchengeti madzibaba. iti makorokote nekuti mune muchengeti madzibaba Uri kunzwa ndikutaura. muzosati kutaura here varo vamuri Muine muri kutaura muri. wenya mukutaura muri Ndisina kugama rufu rwaamaya. endisina kugama rufu rwamaya Vangadai vasisipo panyika pano. vangadai vasisipo panyika pano Vasisafeme kana kudya sadza. vasisafeme kana kudya sadza kana kumwa mvura Vakumakuva. vakumaguva varo vamuri Saka izwi remutumwa rati nditaura ndichiti. saizwi remutumwa rataurira kuti nditaure Zvanga ndichiti zvarongwa izvi. zvanga zvarongwa izvi Dare iroro ndavhara. dare iroro ndavhara Hakusisina umwe urongwa futi. hakusina umwe urongwa futi Uri kuseri. uri kuseri varo vamuri Zvandiri kutaura izvi ndikupika nemwedzi nezuva nenyenyedzi. ndikupika nemwedzi nezuva nenyenyedzi Baba ati ndikuzivisei. baba ati ndikuzivisei Asi baba ava ndaona vachichema. asi baba ndaona vachichema Vachiti rufu rworudzi rusiri kupera mufemiri vachiti medu. rufu rweruzi rusiri kupera mufemili medu Zvikanzi kubva kuchema kwamuri kuita iwewe ndiwo wakutera ndiwe next. zvakanzi kubva kuchema kwakuita kuiwo ndiwo wakutera ndiwo next Ava madzibaba. ava madzibaba Munhu anoti usiku. munhu anoti usiku Vandanga munhu ari kufarwa mweya. vanotanga ari kuvharwa mweya Zvinoita vanhu vaiva neasima. zvinoita vanhu aya neasma Kandi munhu ari kudzipwa. kana kuti munhu ari kudzipwa Kunzwa kunge munhu ari kuda kuzarirwa. kunzwa kunge munhu ada Kunzwa kunge munhu ari kuzarirwa kuda kupera kunzwa mweya. kunge munhu ada kupera mweya Baba vandaona vafa usiku. baba ndaona vafa usiku Vasina kurwara. vasina Vatori kurwara palisti izvo. vatori palisti Baba ati ndibvise listi baba ravo. ati ndibvise listi ravo varo vamuri Mune mubvunzo. mune mubvunzo here Ha? Hamudiwawo kufa here madzibaba? hamudiwe kufa here madzibaba kufa tinoda asi tinoda kufuwa zvinitarira. Munoda kufa zvinotarira. unoda kufa zvine Saka tariro muchiri kuda kugara panyika pana. saka muchida kugara panyika pano varo vamuri varo vamuri Imi madzibaba imi. imi madzibaba Mune shavere kuti makabata mari. mune shavere kuti makabata mari Inongoparara so. inongoparara so Maronga zvinhu zvakawanda. maronga zvinhu zvakawanda Zvaputsika. zvaputsika Zvina zvisiku kufambirai zvina zvakanaka. zvikufambirai zvakanaka Ndaona muri kukirekeka musoro. ndaona muri kukirekeka musoro Vakomana ndinombozama kuita madhiri anondipa mari. vakomana nombozama kuita Mari mari inotouya. mari inotouya Yosvika mumaoko menyu. yosvika maoko Asi menyu maperero. asi Muri maperero pama1. muri pama 1 varo vamuri vari varo vamuri Une mubvunzo here baba pane zvanditaura. une munhu here Nyaya yako ndaita nditaura padiki. Asi nhau ihombe. asi nhau Ine iombe makore, ine mazuva. ine makore Ichikunetsai madzibaba. ichikunetsai madzibaba varo vamuri Ndaona mufananidzo weruoko rwebveni. ndaona mufananidzo weruoko rwebveni Vanga richiti makabata mari. vanga uchiti makabata mari Rogamuchira. rogamuchira Saka munozosara mobata mari iri mumaoko enyu. zara mabata mari maoko menyu Yapupurutswa kare. yapupuriswa kare Saka hapana zvamuri kuita. saka hapana zvamuri kuita varo vamuri varo vamuri Manzo zvandataura mambo. manzwa zvandataura mambo Munoti kudii? munotiwo kudini Daima irangarira, amaizokanganwa, daima irangarira, amaizokanganwa, Mairangarira. amaizokanganwa, kanganwa, amaizokanganwa, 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 amaizokanganwa. Mambo wati iwe uite mazuva matatu uchiitwa munamato. Simuka mukomana. mambo ati iwo ita mazuva matatu uchiitwa munamato simuka mukomana Ndaona watanga kudonha. ndaona watanga kudonha Asi zvatangira uri kuchikoro. asi watangira uri kuchikoro Ndaona watanga kuita chirwere chechifaifa. ndaona Vamwe waita vanodziti chirwere pfari. vamwe vanodziti pfari chirwere Wazvizwa chechifaifa mwanangu. Saka ita mazuva matatu. saka ita mazuva matatu Pamazuva vanhu vari pano parenje. pamazuva vanhu pavari pano parenje Imboya ugare nevamwe. imboya ugare Uchibva nevamwe pano uchienda kuchikoro. ndibva pano uchienda kuchikoro Chirwere chepfari ichi chirwere chepfari chisabate paropa rako. chisabate paropa rako Uri kunzwa zvandikutaura? munga vanditaura here
Varo wa muri. Haleluya. Kamwe ikakondoka nokupahanganwa. Kamwe ikakondoka nokupahanganwa. Kanganwa. So kuchikoro. Kana ukatumwa so. Unekamwe kuvhiringika kanoitika pauri. Saka mambo vati. Ukaita zvokutamba. Nepfari idzo dzichakufoirisa. Varo wa muri. Ndine nyanga ndiri kutaura pauri mudzimai. Ndaona munhu anonzi Juliet. Asi munhu anotorapa nemudzimu. Ndiri kukumbira kuti uye naye pana pamusi Friday. Ha? Kufunga kwako anoramba. Ere. Baba dzai. Tora pazambara mpe mudzimai. Tora pazambara mpe mudzimai. Varo wa muri. Imbirwa vanhu Hosana une kodzero yekupfugama panguva inovharwa masowe. Panguva inoimbira vamwe Hosana panguva inovharwa masowe unokodzera yekupfugama. Varo wa muri. Haleluya. Ndaona ngozi iri pakati pemusha wenyu yasuduruka. Asi handina kuona enda kure kure. Ndanzina mambo pakufamba kwemazuva. Varo wa muri. Muzogare pasi sedare muungane mese. Nokuti nhau inda kunobhadharwa enda kuripwa. Vabereki vako ivo vakabva kuMozambique. Ndokumusha kwenyu. Pamure wako ndekwekutamira. Varo wa muri. Haleluya. Wanzo ndataura mwanangu. Imamai. Munaenda kugeza munamatoro. Mutaura nebhururu wenyu. Ndinomuda pana pamusi Friday. Mazvinzwa here. Ndigadzire nhau dzeupenyu hwenyu. Zvikuitire zvakanaka. Manzo ndataura here. Imi mbaje zvenyi. Munotorota muchiita bonde nemurume. Zera renyu muri kuntombo yaonga varume vachiti vanokudai. Asi vanongoya vachienda. Pamuri zvino hazvisi straight. Mambo wati ndigadzirise situation yenyu. Iite zvakanaka. Mazvinzwa here. Ndaona mavaka musha. Mudumbu nemakumbo. Ndo zviri kurwadza chete. Varo wa muri. Haleluya. Imi mukapona munodzoka pana. Here. Endai munonwa muna matonda kupayo. Mazvinzwa here. Friday. Munenge maita zvakanaka. Ukati pane vamwe ipapo voga tikavaudza kana dambudziko kuti zvakati wanenge wachingondikandira imi ndimi makaitwa mukadzi wengozi mumusha. Ndimakapiwa ngozi. Saka hamudiwe nevanhu vanotokusarudzai. Vanhu vakusarudzei. Inyaya yandikutaura iyi. Mazvinzwa here. Saka nhau inofana kupera pamuri zvachose. Iregedze kuzodzoka. Mukunge vamwe venyu varamba kuuya kuno. Todzosera kuna vanhu vachakakusairirai. Mazvinzwa here. Tatenda. Pane chichemo here. Ione chichemo here. Varo wa muri. Haleluya. Endai mugare pasi. Baba une chichemo here. Uri kuonawo sei mudzimai wako? Nyama dzakudzoka pakaya asi makumbo nemusana. Zvaita sei? Ha? Makumbo nemusana ndizvo chiri kumbata asi zvimwe zviri nani. Naye baba wako anokakama here. Apa ari kukakama sei? Ina ntauro zvakawanda. Mazvinzwa here. Asi ndine nguva futi yekutaura zvakaita sei? Varo wa muri. Kupai kungwenda ndinozviziva. Ina handine nazvo. Varo wa muri. Varo wa muri. Varo wa muri. Baba muchapfugama. Nemi
mese mchapfugama mukunge masowa apera mune kodzero dzekupfugama poimbo sana mudiki kamwe chete vara wamuri haleluya vara wamuri haleluya kamwe chete Ngarigande nano, tichasvika. Ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano, tichasvika. Ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano, tichasvika. Ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano. Tichasvika, ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano, tichasvika, ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano, tichasvika, ngarigande nano, kamwe chete. Ngarigande nano, tichasvika. Mujinji wa mtatu Mose. Yazima biona, burukani ngoma. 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 Masimabiona, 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 burukani ngoma. Amen. Simukaitinga. Vana venyu vari kupi? Mutumwa ari kuti ndikubvunzei ndisati ndataura zvakawanda. Mutumwa ari ndikubvunzei ndisati ndataura zvakawanda. Makabereka vana vangani? Makabereka vana vangani? Vara muri. Amen. Ndaona muri murodhi so muchikwidza gomo. Ndaona muri murodhi so muchikwidza gomo. Asi manga muri kuteremuka. Asi manga muri kuteremuka. Gomero ranga rakakura iro. Gomero ranga rakakura iroro. Muchiratidza kuti muri munhu ari parwendo. Muchiratidza muri munhu ari parwendo. Asi ndine nyaya iri kundinetsa pana. Asi ndine nyaya iri kundinetsa panapo. Vara vamuri. Amen. Inzwa zvakaita madzibaba. Inzwa zvakaita madzibaba. Kumba kwenyu kune mudzimai kune kanyaya. Kumba kwenyu kune mudzimai kune kanyaya. Muimba yemukati mubedroom. Muimba yemukati mubedroom. Ha?
On River Party John Mind Abraham. Ezima Biona, burukane ngoma. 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 Izurani tuma babarati. Izurani tuma babarati. Kune munhu akatera. Kune munhu akatera. Kubva kumusha kwenyu. Kubva kumusha kwenyu. Asi munhu akafa. Asi munhu akafa. Ari kutaura kuti kwete kwete. Ari kutaura kuti kwete kwete. Azviite kuti imimi muite bonde. Azviite kuti imimi muite bonde mumba menyu. Nemudzimai wenyu. Saka ndaona madzibaba imi. Saka ndaona madzibaba imi. Paine imwe nyaya iri kutaurika iyo privacy yenyu. Pane imwe nyaya iri kutaura iyo privacy yenyu. Pane kamwe kasikireti kandaudzwa namutumwa. Pane kamwe kasikireti kandaudzwa namutumwa. Mazvinzwa ere? Mazvinzwa ere? Kakonzeresa kuti mumba menyu. Kakonzeresa kuti mumba menyu. Muti izvi zvebonde izvi. Muti izvi zvebonde izvi. Imimi nemudzimai wenyu musave neukama. Kana kuti imimi nemudzimai wenyu musave neukama. Muimba yemukatu. Muimba yemukatu. Zvatova nemakore zvandikutaura izvi. Zvatova nemakore zvandikutaura izvi. Zvokuti imimi mukamuka muchinzi mafa kana kuti adzimai enyu ndo afa. Zvokuti makamuka muchinzi mafa kana adzimai enyu ndo afa. Panobuda nyaya yekuripisana mombe. Panobuda nyaya yekuripisana mombe. Munoziva kuti bonde chari rinobhadharwa mombe. Munoziva here kuti bonde rinobhadharwa mombe. Rekubhadhara munhu afa uya. Rekubhadhara munhu afa uya. Nokuti anozodzoka kuvanhu akuda zvinhu zvaaishaya. Nokuti anodzoka kuvanhu akuda zvinhu zvaaishaya. Kumba kwenyu baba muri padambudziko. Kumba kwenyu baba muri padambudziko. Asi makasunga mukwende. Asi makasunga mukwende mune kuti muri parwende. Varo amuri. Amen. Amen. Yakatonga Nazare. Twakatonga Nazare, tachiuya utonge nyika ino. Twakatonga Nazare, twakatonga Nazare, tachiuya utonge nyika ino. Twakatonga Nazare, twakatonga Nazare, tachiuya utonge nyika ino. Twakatonga Nazare, twakatonga Nazare, tachiuya utonge nyika ino. Izwi rati kumusha kwenyu madzibaba. Kumusha kwenyu madzibaba. Kune zvinhu zvakabva kumusha kwenyu. Kune zvinhu zvakabva kumusha kwenyu. Kuno wakuriko kwamuri kuenda imi. Kuno wakuriko kwamuri kuenda imi. Zvakatera zita renyu. Zvakatera zita renyu. Vana venyu vese vamakabereka. Vana venyu vese vamakabereka imi. Muri yenyu yese yamunayo. Muri yenyu yese yamuinayo. Havagoni kubuda pachena sevana. Havagoni kubuda pachena sevana. Asi vari kufamba vachibata mhosva yamusina kubvira makapara. Asi vari kufamba vachibata mhosva yamusina kubvira makapara. Vamwe vane pfungwa yekuti baba imi makaromba. Vamwe vane pfungwa yekuti baba imi makaromba. Asi mutumwa ati hamuna kuromba. Asi mutumwa ati hamuna kuromba. Makaterwa nehondo yakabva kumusha kwenyu. Makaterwa nehondo yakabva kumusha kwenyu. Yakauya kuzogara pakati pemusha wenyu. Yakauya kuzogara pakati pemusha wenyu. Hondo wenyu. imwe chete iyoyo. Hondo imwe chete iyoyo. Iri kushaisa vana venyu rugare. Iri kushaisa vana venyu rugare. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka baba. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka baba. Vara vamuri. Amen. Vara vamuri. Amen. Izwi randituma madzibaba randitaura nyaya imwe chete. Izwi randituma madzibaba randitaura nyaya imwe chete. Nhasi chi? Nhasi chi? Isande. Imi muri kusimuka muswe China. Imi muri kusimuka muswe China. Mirai kufamba. Mirai kufamba. Ndaona mauya muchibva kumusha kwenyu makatakura mabhegi ezvinhu. Ndaona mabva kumusha kwenyu makatakura mabhegi ezvinhu. Zvakutera kuti akuenda kunogara zvakanaka kuZimbabwe. Zvakutera kuti akunogara zvakanaka kuZimbabwe. Hondo yamakuenda kunopara kumusha kwenyu baba yakakurisa. Hondo yamakuenda kunopara kumusha kwenyu baba yakakurisa. Kana mukamuka makafa baba munogona kusiyira vana venyu matambudziko. Kana mukamuka makafa munogona kusiyira vana venyu matambudziko. Saka mambo vati ndipfudze zvese izvozvo. Saka mambo vati ndipfudze zvese izvozvo. Muende kumusha kwenyu nekudzoka. Muende kumusha kwenyu nekudzoka. Musina chamadzoka nacho. Musina chamadzoka nacho. Mudzoke nenyenyedzi yeruvheneko. Mudzoke nenyenyedzi yeruvheneko. Yakakutungamirira. Yakakutungamirirai. Varo vamuri. Mukunge baba madzoka. Izwi redu riri kuti baba munamati. Izwi redu kuti baba munamati. Mufe muchinamati. Mufe muchinamati. Nyenyedzi yakuchivai baba. Nyenyedzi yakuchivai baba. Manzo zvandataura. Manzo zvandataura.
vara vamuri hapana kwamunosvika baba, hapana kwamunosvika baba muchishandiswa nehama dzenyu kuti vana venyu vave nematambudziko, muchishandisa nehama dzenyu kuti vana venyu vave nematambudziko. zvakaoma zvandikutaura izvozvo. kudembura tambo iyoyo. Sakada kudembura tambo iyoyo. Mazvinzwa here? Mazvinzwa Vana venyu here? vakawana shuga, Vana venyu vakawana hawana shuga, sauti, hawana sauti, hawana trausi, hawana trausi. ngatenga achiuya naro kumubereki Ngatenga achiuya naro kumubereki kwamurisa baba. zvakaipei. Zvakaipei. Vara vamuri. Asi kana zviri zvazviri, Asi kana zviri vana zvazviri. vanouya nei? Vana vanouya Kuti nei? upe munhu dhora, Kuti unenge upe uine munhu $2. unenge uine $2. Hazvisirizve? Hazvisirizvo here? Ko kana usina unomupei? Kana usina unompei. Imi mune chigumbu chekuti vana vangu ndakaendesa kuchikoro. Imene chigumbu chekuti Asi vana havana vanoenda chavari kuchikoro. kundiitira. Asi havana chavari kundiitira. Vanoitei kana zvakadai. Vanoitei kana zvakadai. Vara vamuri. Mambo vataura vachiti madzibaba, Mambo vachiti madzibaba, ndikuturei mutoro wamuinawo ndikuturei mutoro wamuinawo kuti muri pama1. nekuti muri pama1. Vana venyu vese kuchema chete, Vana venyu vese kuchema chete. vana venyu vese zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka. Vana venyu vese zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka. Nemiwo wacho Nemiwo vacho muri kuti ndiri mbori munhu rudzii. moti ndimbori munhu rudziko. Vara vamuri. Ishe rikukumbira kuti vese ivo utikundisewo nekuti Baba mune rwendo rwokuenda kuMozambique, Baba mune rwendo rwokuenda kuMozambique. asi ndaona madzoka nezvidhoma. Asi ndaona madzoka nezvidhoma. Zvisiri zvekutenga, Zvisiri zvekutenga. zvekuberekedzeswa. Asi zvekuberekedzeswa. Ndaona zvauya zvagovana vana venyu vese kuti Ndaona uyu zvauya mukadzi wangu zvagovana nevaroora nevaroora. Uyu mukadzi wangu nevaroora nevaroora. Ndaona imi makuonekwa kudzimba dzevaroora. Ndaona makuonekwa kudzimba dzevaroora. Vana venyu vakuramba kukuchengetai. Vana venyu vakuramba Iye kukuchengetai. mwana wamurira kusimuka naye rwendo kuenda naye kuMozambique. Iye mwana muda kusimuka naye kuenda Ndaona madzoka mukadzi kuMozambique. wakatanga kuvenga imimi. Ndaona madzoka mukadzi wakatanga kuvenga imimi. Izari varo baba. Vara vamuri. Amen. Manzo zvandataura mambo. Manzo zvandataura mambo. Muri kuti kudii? Muri kuti wokudini? imi ndimi mwaona ishe wangu, ini ndikati Saka ndati munogara pano. Saka ndati munogara pano. Musi wechina. Musi wechina. Moenda zvenyu. Moenda zvenyu. Chitatu munobva pano. Chitatu munobva pano. Kune mazuva maviri chete ari pamberi. Kune mazuva maviri chete ari pamberi. Zuva reMonday nechipiri. Zuva reMonday nechipiri. Musi wechitatu mobva zvenyu pano. Musi wechitatu mobva zvenyu pano. Natsiri okuroko maakudzokera kumba kwenyu. Atiroko maakudzokera zvenyu kumba kwenyu. Manzo zvandataura. Manzo zvandataura. Munogadzirira rwendo rwokuenda musi wechina. Munogadzirira rwendo rwokuenda musi wechina. Zvamiswa izvi. Zvamiswa izvi. Vara vamuri. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Asi ndine private yenyu. Asi ndine private yenyu. Yandira kukuonerai. Yandira kukuonerai. Vara vamuri. Kune kamwe kadambudziko kanoti kakapinda muropa remunhu. Kana kamwe kadambudziko kanoti kakapinda muropa remunhu. Wakataura pamberi pevanhu zvinonzi wamufumura. Wakataura pamberi pevanhu zvinonzi wamufumura. Hazvibude. Hazvibude. Mazvinzwa? Mazvinzwa. Ndine dzimwe nyaya dzandochengeta. Ndedzimwe nyaya dzandochengeta. Saka pamuri handichandisa kuona ndaona zvese. Saka pamuri hapana chandisina kuona ndaona zvese. Munoti kudii baba? Munoti kudini baba? ndiri ishe wangu. Ha? Ndoti amen. Vara vamuri. Amen kuvhara zvese. Amen kuvhara Ah, zvese. zvekutaura izvi handichada izvi. Amen. Ah, zvekutaura zvandichada. Amen. Vara vamuri. Amen. Yakatonga. Wakatonga Nazare. Wakatonga Nazare. Kachuya utonge nyika ino. Yakatonga Nazare. Wakatonga Nazare. Kachuya utonge nyika ino. Wakatonga Nazare. Wakatonga Nazare. Kachuya utonge nyika ino. Wakatonga Nazare. Wakatonga Nazare. Kachuya utonge nyika ino.
baba mawe nani? Panzi baba mawe nani? Na mai wangu na mzimai wangu. Mzimai wacho ndeupi? Mzimai wacho ndeupi? Kazuri kunyara nemurume wako. Azuri kunyara nemurume wako ere. Vara wa muri. Amen. Amen. Gara zako pasi baba. Gara zako pasi baba. Una chichemo. Una chichemo ere. Ndinayo chichemo. Lekuti zese zvomataura ndimi mwaona mutisunungurewo. Zvanataura pakati pevana vako hazvipo here? Zvataura pakati pevana vako hazvipo here? Nyaya sekutanga kuisa kundiso. Nyaya sekutanga kuisa kundiso. Tawirirana here. Tawirirana here. Kana tisina kuwira tinoitire kundiso. Kana tisina kuwira tinoitire kundiso yacho. Saka ndatenderana garai pasi. Anatenderana garai pasi. Vara wa muri. Amen. Unonamata kupi baba? Unonamata kupi baba? Ndende kuti ndinouya kuzobatsira. Akuchecha ndinasonda ndopinda. Unongoenda unoshandirwa so? Unongoenda unoshandirwa so? Imama munonamata kupi? Mama munonamata kupi? Ndinonamata John Kishani. Kupi? Kupi? Kwarari. Koimi? Ndinonamata Nyeredzi Nomwe Concession. Unogara kupi? Unogara kupi? Inini. Ndogara Concession. Kwe baba unogara kupi? Kwe baba unogara kupi? Uko Concession mzimai wangu. Vara wa muri. Amen. Vara wa muri. Amen. Vara wa muri. Mukuona mkomana mese muri kumona? Mukuona mkomana mese muri kumona ere? Munhu akasimba here? Munhu akasimba here? Muchiko. Ngasa mukonotaura here vani? Ngasa mukonotaura here vani? Togona kuverengana kuti 1 2 3 ka. Togona kuverengana kuti 1 2 3 ka. 45 tota hapasisina vanhu. 45 hapasina vanhu. Izaruvaro. Vara wa muri. Yemeni ibasa. Yemeni ibasa. Muromo ngaushame. Muromo ngaushame. Vara wa muri. Kana munhu akaradzira pane munhu mupenyu. Bagara munhu ndabaradzira pane munhu mupenyu ndotongoti. Zvinodiwa nemazizi ka izvo. Zvinodiwa nemazizi ka izvozvo. Varo. Vara wa muri. Munhu changamuka so. Changamuka so. Chenjera. Kutanga varoi. Varoi. Izaruvaro. Vara wa muri. Besi ngati ngware kuratidza kuti muri vapenyu. Ngati ngware kuratidza kuti muri vapenyu. Kuzinzwa here. Izaruvaro. Vara wa muri. Amen. Ngati muri kuona mukomana wemese. Ngati mukuona mukomana wemese here. Ndinogara kupi concession. Inogara kupi concession. Ndokwamabva kuconcession. Ndokwamabva kuconcession. Ndikatoya kuconcession kuzoisa sangano rangu iwo nenge uriko. Ndakaya kuconcession kuzoisa sangano rangu kunenge muriko here. Chienda Mvurwi Road. Iwo uri muimbiri wekumasowe. Iwo uri muimbiri wekumasowe here. Unotorotawo so uchiratidzwa. Unotorotawo so uchiratidzwa. Hey. Zarvaro. Vara wa muri. Amen. Vara wa muri. Amen. Andina nyaya wanda amai. Andanyaya wanda amai. Mumba menyu makakandwa chirwere cheTB. Mumba menyu makakandwa chirwere cheTB. Pakati pemhuri yenyu. Pakati pemhuri yenyu. Nechirwere chepasi panapa. Nechirwere chepasi panapa. Asi ndanzi nemutumwa. Asi ndanzi nemutumwa. Ndipfudze tsoka yakapinda mumba menyu. Ndipfudze tsoka yakapinda mumba menyu. Muzororewo kuchema. Muzororewo kuchema. Mudye muchifara. Mudye muchifara. Mazvinzwe. Mazvinzwe here. Imimi mukunge mabva pano. Imimi mukunge mabva pano. Ndakuzivisa mutauro yandikuda pana baba. Ndakuzivisa mutauro yandikuda pana baba. Ndinoda kurapa mukomana wemazuva matatu chete. Aurapa mukomana wemazuva matatu chete. Obva ati gwindiri. Obva ati gwindiri. Tobva tamupfekedza magirazi. Tobva tamupfekedza magirazi. Nokuti mukomana pakuona zvake mazuva ake. Waimbozamawo nepaunogona. Kuti hemeni uyaze waimboona kuona madzimai kwete kuona vanhu vese ava. Waimboona kuona madzimai avaona unoona madzimai ava. Vara wa muri. Vari. Mai msemi chiti kana ndakutaura munobva mati musoro. Mai msemi chiti kana ndakutaura munobva mati musoro. Mukunyara chi muri kunyara chiko. Vara wa muri. Mambo vati ndikusunungurirei vana venyu. Mambo vati ndikusunungurirei vana venyu. Makore amatambura nevana akawanda. Makore amatambura nevana akawanda. Izwi redu riri kutaura richiti. Izwi redu riri kutaura richiti. Mukati memusha wamakapinda imi. Mukati memusha wamakapinda imi. Mune nyaya hombe irimo. Mune nyaya hombe irimo. Yemunhu akaromba chikwambo. Yemunhu akaromba chikwambo. Chinotozikanwa mumusha. Chinotozikanwa mumusha. Pane nguva yekuti kana mumusha menyu imimi. Mumusha menyu imimi.
nguva yekufa kwomunhu yakwana anorwarira rufu obva apora kobva kwafa asiri kurwara makore amararama imi kuchengetwa nemuchinjiko tendai mwari wamuri kunamata nekuti muri pama1 Varo amuri. Varo amuri. Uyu mkomana uyu nazizandi zvikamuzezandi anenge aright mazinzwa here imba ivhesi rimwe chete kubva sunday nekusvika sunday inouyayo munenge makudya chikafu naye zvese zvekurema kwemakumbo zvekurema kwebhodhi usamuona zvakanaka maziso adatera bofa maziso achinyatsoona tritezi Varo muri. Amen. Mazinzwa here. Mazinzwa mukomana ya achinyatsoona. Mukomana ya achinyatsoona. Muruzinzwa here. Ngwereba. Ko ndikamusimbisa munotenda Mwari nei? Muramzimbisa munotenda Mwari nei? Nezvese zvaanoda Mwari. Uya kuzonamata Mwari wacho. Iwo ndonamata here. Iwo ndotonamata here. Ndakada kupfekedza mashedza. Ndakada kupfekedza mashedza reza me. Varo muri. Amen. Imi muchawanzira. Ndakuponesa mwana uyu. Muzowe road yekupinda naye muconzession. Muruzinzwa here. Murume uyu apona. Mawanzira yekupinda naye kupi? Zvakaipei izvo. Varo muri. Mama imba ivhesi rimwe chete. Nyora dzamakatemwa idzo dziri kukupai rushambwa rwokuti vanhu vakuti muri muroi nekumasowe dziri kubva dzadzima izvizvi. Varo muri. Kwemboimba zvekungotsvuku kwenyu imba zvekungotsvuku andi waturiwo kungotsvuku here. Imbati. Tungamira chiremba. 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 Tungamira. Varo muri. Amen. Varo muri. Turikuda kuenda muconzession. Saka iwe ndichakuponesera izvozvo chete kuti ndioneko kusvikira. Varo muri. Wazinzwa here. Muruzinzwa here. Kumba kwenye hakuna hupfu. Nemaveji. Zvese zviriko. Varo muri. Mama imi. Manga mchida kustroka. Gumbo renyu reku left. Neruoko. Zvinengoya zvinoita chiveve. Chinja zvodzoka ku right. Zvatoita chiveve makumbo ese. Izvo zvatova nechiveve kana kurara chaiko handirara. Aikuita chiveve izvo zvatova yatoibata. Zvinengoya yakaita sei? Ndapedza gore rese. Makumbo enya. Nemaoko mugano. Anoita chiveveso. Zvokuti imwe nguva kutakura zvinhu kuri kuseni. Dambudziko renyu. Makaroiwa nemushonga wemheni. Ndiwo makagadzirwa nawo maoko nemakumbo. Mazinzwa here. Babatidzai. Dotere pazambara. Mupe amaya. Mupe mudzimai. Mazinzwa. Varo muri. Zvakarima
Zvachakarima iwe baba yako pesa. Zvachakarima, zvachakarima, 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 baba yako pesa. Amen. Amen. Varamuri. Varamuri. Vatosunungurwa madzibaba. Vatosunungurwa madzibaba. Vazvinzwe? Vazvinzwe here? Vatosunungurwa. Vatosunungurwa. Ndozvandaudzwa namtumwa izvozvo. Ndozvandaudzwa namtumwa izvozvo. Asi pakati pemazuva aya ndiri kukumbira kuti imi amai. Asi pakati pemazuva ndikukumbira kuti mamai nemudzimai nemadzibaba. Muite mazuva matatu. Muite mazuva matatu. Weekend isati yasvika. Weekend isati yasvika. Mazuva matatu. Mazuva matatu. Munouya kuzogara pano pamasowe. Munouya kuzogara pano pamasowe. Ndozvandaudzwa namtumwa izvozvo. Ndozvandaudzwa namtumwa izvozvo. Vazvinzwe? Mazvinzwa here? Varamuri. Mukunge tapedza basa iroro. Mukunge tapedza basa iroro. Hamuchazorara pabonde futi. Hamuchazorara pabonde futi. Varamuri. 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 Ava ndo vanhu vanofanira kupiwa munamato makapu 3.5. Ava ndo vanhu vanofanira kupiwa munamato makapu 3.5. Amai ava vanofanira kupiwa 1.5. Amai ava vanofanira kupiwa 1.5. Mazvinzwe? Mazvinzwe. Iyo tozviita musi weFriday. Iyo tozviita musi weFriday. Saka vanenge vagara panapa. Saka vanenge vagara panapa. Musi wechitatu. Kubva musi China wechitatu. neFriday. NeFriday. Ndizvo. Amen. Izaruvaro. Varamuri. Amen. Amen. Izaruvaro. Varamuri. Amen. Varamuri. Amen. Izaruvaro. Varamuri. Amen. Varamuri. Une chichemo here baba? Une chichemo here baba? Kwete chema ndinobla zambuko. Une rimwe zambuko raunoona rinopfuura taitai? Une rimwe zambuko raunoona rinopfuura taitai here? Ndagamuchira kuti ndiwane kuyambuka. Varamuri. Mamai munotiwa kudini? Mamai unotiwa kudini? Rufaro mamu. Amen. Amen. Aiwa ishe wangu mashoko amuri kutaura ndiri kuyanza. Inini ndinoshandira mukicheni varume. Izvozvo ndatonzvenga hakuna varume. Saka asi vana vanouya. Asi vana vanouya. Ndiri kutaura munamato wangu wamataura kuti ndotanga chitatu ndozopedza Friday. Vana vanouya pano pamasowe. Vana vanouya pano pamasowe. Imi munozouya. Imi mozouya. Muri yakusunungurwa kuita sei? Makusunungurwa makuita sei? Mazvinzwe? Mazvinzwe. Varamuri. Amen. Iye mukomana anozvibaya shuga, ane shuga futi anozvibaya. Saka ndiri kungoti ishe wangu
ndikuda kuti zvese muzviparadza. Munamato wacho uripo tichagadzira. Munamato wacho uripo tichagadzira. Musi Friday tinompa zvinopera. Tompa zvinopera. Mazvinzwa here? Mazvinzwa here? Muteuro iyoyo tinawo. Muteuro iyoyo tinawo. Mazvinzwa here? Mazvinzwa here? Zvokuzvibaya shuga izvi hazvina kana nebasa rese. Zvokuzvibaya shuga izvi hazvina nebasa rese. Hazvidi kana tsananguro zvinoda munamato. Hazvidi kana tsananguro zvinoda munamato. Isaruvaro. Varo amuri. Amen. Hallelujah. Natambura kunguwa refu. Nyama yangu yaneta. Yaneta nekuzvibaya? Ndatambura kunguwa. Iwo wakapona unamatere. Iwo wakapona unamatere. Ini nama yacho ndindototenga nguo yacho. Yekuti yanamate. Chokwadi isho wangu. Havasiriwo here vanhu vanozoenda kwese kwese kumasowa vachingoti hana ishe takafanana. Havasiriwo vanozoenda kumasowa vachingoti hana ishe takafanana. Varo amuri. Pane zvimwe zvinhu zvokushandira vamwe vanhu kuvakira vamwe mushaka. Pane zvimwe zvokushandira vamwe vanhu kuvakira vamwe mushaka. Ukuthi iwe ndionde chakanaka. Kuti iwe ndionde chakanaka. Anozonotendwa ndeumwe. Anozonotendwawo ndemumwe. Kuna chokwadi chakadaro. Hakuna chokwadi chakadaro. Varo amuri. Amen. Vapostori vane basa tsika yekutuka GMB. Vapostori vane basa rekutuka GMB. Dura rinochengeta chibagere hanzi harina basa. Dura rinochengeta chibagere hanzi harina basa. Dura iroro rikaputika muri kufunga kuti munoguta ini. Dura rakaputika munofunga kuti munoguta ine. Munyika munoita nzara. Munyika munoita nzara. Mazvinzwa here? Kana muchitura makapinda zvipfukuto munyika munoita nzara. Kana mudura makapinda zvipfukuto munyika munoita nzara. Hatidi vanhu vanetsika yekutuka vaprofita kuti muprofita haana basa pamasowe. Hatidi vanhu vanetsika yekutuka vaprofita kuti vaprofita haana basa pamasowe. Hatizvide panapa. Zaruvaro. Varo amuri. Murunzera nababa. Muprofiti ndiye ane basa rese. Muprofiti ndiye ane basa rese. Mazvinzwa? Nokuti ndiye anoita basa. Nokuti ndiye anoita basa. Nyika yaungana yochinamata. Yaungana yochinamata. Izaruvaro. Varo amuri. Handi muri kunzwa mukomana ari kunzi ari kuzvibaya. Handi kunzwa mukomana ari kunzi ari kuzvibaya. Muchamuona apona iyi. Muchamuona apona iyu. Akangopora muwane futi. Angopora mumuwane futi. Unonza kuti hatiende kumasowe kwaJohani Masowe. Anzonza hatiende kumasowe kwaJohani Masowe. Atambura ane chipo chake pamba pake so zvekuti zvinhu zvese zvaparara. Ini ndinotoenda anogara kumba kwake. Ndinotoenda anogara kumba kwake. Concession iko. Concession iko. Shandira vanhu ndiri pamba pake. Shandira vanhu ndiri pamba pake. Ndotounganidza vanhu kuconcession. Ndotounganidza vanhu kuconcession. Kumba kwake ndokwandinosvikira kwouyu. Kumba kwake ndokwandinosvikira kwouyu. Izaruvaro. Varo amuri. Amen. Ndotogadzira basa rangu apa. Ndotogadzira basa rangu apa. Tinotenda. Kutori nehwai dzakarasika. Concession mazoe humbumu. Ndakaenda ndakadaro. Ndakaenda ndakadaro. Zaruvaro. Varo amuri. Hallelujah. Mazvinzwairana baba. Mazvinzwairana baba. Nzira yeconcession yauya. Nzira yeconcession yauya iyi. Ndisati ndauya munomubhindura. Ndauya munomubhindura. Ndakaenda muroad yeconcession. Ndakaenda muroad yeconcession. Mazvinzwa. Mazvinzwa. Pane pandaida kuisa sangano ikoko. Pane pandaida kuisa sangano ikoko. Road yeconcession. Road yeconcession iyoyo. Izaruvaro. Varo amuri. Dzimwewo ndururani. Dzimwewo ndururani. Tikaona dzamesa nzvimbo yachese. Tikaona dzamesa nzvimbo yacho yese. Vaziva kuti amasanganiro akaparara vakamesa nzvimbo yacho yese. Vakamesa nzvimbo yacho yese. Saka imimi manzira yekusvikira kumba kwenyu. Endai munotaurira vanhu kuti mutumwa ari kuuya ikoko. Endai munotaurira vanhu kuti mutumwa ari kuuya ikoko. Varo amuri. Saka iwe ndiwe unenge uri mupostori wangu wekutanga. Saka iwe ndiwe unenge uri mupostori wangu wekutanga. Unoda? Unoda here? Hongu ndinoda. Varo amuri. Varo amuri. Kunguwo tsvuku unozoita sei? Kweyo kunguwo tsvuku unozoita sei? Iwe ndiwe unenge uri muimbiri wacho. Nokuti iwe ndiwe unenge uri muimbiri wacho. Munhu wako akabata mbiyanjira pavamwe. Iwewe. Munhu wako akabata mbiyanjira pavamwe. Iwewe. Hapari zvino chakaitika pasuwe redu racho chairo ratinamata. Takatuparara zvekuti tani mwaka tisingatonamata. Saka ukaenda kunoudza vanhu kuti chiremba chiri kuuya kunoko kunoita sei? Saka ndiri kuti kune hwai dzakarasika. Enda unoudzana neshamwari dzako dzese upembedze kumaraini iko. Tinotenda. Izaruvaro. Varo amuri. Varo amuri. Hallelujah. Mutambo werombe waenda kure kure. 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 Mutambo werombe waenda kure kure.
aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa andisirombe ngoma indorira, varume andisirombe ngoma indorira, aiwa andisirombe ngoma indorira, varume andisirombe ngoma indorira, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule, aiwa mtambo werombe waenda kule kule, varume mtambo werombe waenda kule kule. Vara wa muri. Vara wa muri. ngetauya kumba kwakono titambire Mukungeta kumbaka kono titambire ere. Unotambirwa. Vara wa muri. saka tiuyazoitira basa pamba pako kukonzesheni Atuanze tabasa kumbaka kwa topanda kuchengetera mwana wenyu iye uchengeta imba ya baba wangu Iyo uchengeta mbaya. munhu wese anouya mukati mesangano anouya dambudziko Munhu wese anouya hakuna anoende kugarika Hakuna anoende hakuna kugarika. anoende kupfuma Hakuna anoende kupfuma. imi vakomana nevasikana musachiyene zvenyu Imi vakomana vasikana musadanirane zvenyu Musadanirane nokuti zvenyu. musiwe kufa mumwe Nokuti chete musiwe kufa mumwe chete. Vara wa muri. hazvine mhosva kuti uri mutsvuku Hazvina mhosva kuti hazvine uri mhosva mutsvuku. kuti uri Hazvina mutema mhosva kuti uri kana mutema. uchinge wafa Kana uchinge wafa. honye dzinokudya Honye dzinokudya. Vara wa muri. hazvina basa kuti une mari Hazvina basa kuti une hazvina mari. basa kuti wakadzidza Hazvina basa kuti wakadzidza. imi vakomana nevasikana Imi vakomana ityai nevasikana. rinonzi jesu Ityai zwi rinonzi Jesu. jesu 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 mwanakomana Jesu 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 mwanakomana. Vara wa muri. ityai zita rinonzi jesu Inza ityai zita rinonzi Jesu. ityai zita rinonzi yesu Ityai zita rinonzi Yesu. Vara wa muri. kuchinyirana muri pasi pano Kuchinyirana muri ini ndiri pasi. mutsvuku Ini ndiri ini mutsvuku. ndiri mutema Ini ndiri mutema. ini handinwe mvura neuyu Ini handinwe mvura neuyu. kana wafa Kana uchinge kune wafa. munhu mumwe chete Kune munhu mumwe chete. akakumirira pakukutonga Akakumirira hazvina basa pakukutonga. kuti ndiwani Hazvina basa kana kuti kuti uri ndiwani. ani Hazvina basa kuti ndiwani muchatongwa kana kuti kana uri mafa Muchatongwa kana muchinge mafa. izaruvaro Vara. ityai kutadza Ityai kutadza. vavarirai kugona Vavarirai kugona. nguva yose Nguva yese. vavarirai kugona Vavarirai kugona. vavarirai kuva vatsvene Vavarirai kuva vatsvene. usashuvire mumwe munhu kuti dai afa Usashuvire mumwe munhu usashuvire kuti mumwe afa. munhu kuti dai atambudzika Usashuvire mumwe munhu atambudzika. Vara wa muri. dai mashuvirana kuti dai waguta Dai mashura ndaya dai guta. wawedzerwa makore Dai ekurarama makore kurarama. muzhinji kwamutati mose Muzhinji kwamutati mose. Vara wa muri. Amen. madzibaba Madzibaba. ndapedza kutaura nemi Ndapedza kutaura nemi. mune chichemwe Mune chichemo ere? Ishe ndinoti chese chandadya hachisi kurarama mukati medumbu rangu chinonguva ichidarikira handina mufaro ndakumusika iwe izvezvi Enda kumusika iwewe izvozvi. unotenga makapu 2 eupfu wezviyo Unotenga makapu 2 eupfu wezviyo. ndakugadzira munamato Wakadzira munamato. wazvinzwa Azvinzwa ere? unotenga makapu 2 eupfu wezviyo Makapu 2 eupfu wezviyo. ndakugadzira iwe muteuro Wakadzira uyu muteuro. anombonodyawo zvinogara Anombonodyawo zvinogara. mazvinzwa ere Azvinzwa ere? ndatenda Ndatenda. enda izvezvi Enda izvozvi. ukasike kudzoka Ukasike kudzoka. muzhinji kwamutati mose Muzhinji kwamutati mose. pana ane chichemo here kana ane mubvunzo Pana nechemo. kana ane nzara kana ane nyota Kana nenzara kana nenyota. pana ane nyota iwe uri kunditarisa une nzara hauna kudya ha Vara wa muri. Vara wa muri. amai ava tichavaona kunze Amai vataona kunze. nemi vana vacho tichakuonai kunze Nemi vana vacho takuonaiwo kunze kunze. kwemasowe Kunze kwemasowe. Vara wa muri. nyaya yenyu tiri kuiziva ndichakuonai kunze Yai tikuiziva chakuonai kunze.
Varo vamuri. Muchinjiko mdati Mose. Muchinjiko mdati Mose. Garigande nano, pamwe chete. Garigande nano, chichachika. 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 Garigande nano, pamwe chete. Garigande nano, chichachika.